Mamwe matambudziko muri kubatsira vazukuru vari kuuya kuno kudhapi. Taona nhasi muzukuru wenyawo yakaitira mudziko remwana airohwa nezvishiri uyewo zvakare muroi wake akamubata. Mamwe matambudziko ari kuuya nevazukuru wenyawo muri kuvabatsira ndapi? Mazinji ndikuthandiza pana nkhani yansara matambudziko akawandisa tichivarenza pane nyaya dzekurasika kwenjere. kana nangwa wana chimuna zinja kubwera na nsara pano machi akubwera na nsara wakuyang'anira ule wakufumali nawe wakurodzewa. Pane vana vakawanda vari kuuya vechirume kunyanyanya vari kuuya nekurasika njere, asi kurasika njere hakusi kuroyiwa, vamwe wacho ndiko kuziroya vega vari kushandisa mukana wekuputa zvinodhaka. Machi tukathandiza tikuchita bwino. Tikuvabatsira zvinhu zvikuita zvakanaka. Ana mabanja yakunetsa tukathandiza mabanja. Vane dzimba dziri kunetsa vari kubatsirwa dzimba dzichi. Wantu akurodzewa ndikuthandiza. Vana vari kuroyiwa, pane vanhu vari kuroyiwa neuroyi vari kubatsirwa zvinhu zvichitamba. Kane panesa kunganonzani ndivone. Nyaya inonetsa pana ponozani. Vanhu vakhala kubwera tiri mabwerera meya. Vanhu kana vachinge vauya semawiro avaita afuna kuleya unapana tiuzeni mbana kuti rodza. Chinonetsa ndechekuti vanhu vanenge vachida kuti vazive vanowanza kubvunza kuti sekuru tiudzeni ndiani ari kutiroya. Ndipo pale mbali ati ai reka ndikukonzereni mankhwala mupate mwekapfikizana mudzidziye. Ndo pandinozoti aiwa muregai ndikugadzirire mishonga mubate megavaro ndikugadzire muzovaziva mega. Tangu muntu akurodzewa ankhala kwaidwa ndimo. Noti munhu anoroyiwa anenge achirwadziwa mwoyo. Ndikalata ndingana kurodza. Ndikatongonanga kuti ndinenge ari kukuroya. Achoka papana fika kule aikana mbazi. Vanozobva pana vanozosvika kwekwe vanotemana nematemo. Mari ati Nyangatayani wabaisa vantu. Mangwana zvinozoshata zvichizonzi Nyangatayani sekuru Nyangatayani ndoaurayisa vanhu. Ninkonza basi mfiti chipatiwa pamwepo. Ndoda kuti ndigadzire muroi achibatiwa pamba ipapo kana achizvibatiwa wega. Kale kuti apatiwe mukomana daima ninkonza tumwepo. Kana ukada kuti abatiwe usangana naye akamira ndinogadzira izvozvo. Okay. Aferisere kupita paimfa ninkonza tumwepo. Kuti azosvika mukufa kana kuti asvika parufu ndinogadzira zvese izvozvo. Ankumana mankhwala mwepo. Anosangana nemishonga iyo. Okay. Zvese ndikuthandiza. Zvese izvozvo ndinobatsira. Mfiti zapera pambano zizinji. Varoi vauya panapa vakawandisa. Ndipo kalipa kunala pashi tambani anangoa tukapata kutaira kugwesa yeka mfiti pano mashi mkwachosane padisco. Ndosaka ndichizotaura ndichizoti kuna vakomana vangu sei musiri kushedzawo veSlyMedia vachitora noti vakawanda vari kubvuma uroyi hwavo pano vachibatwa asi havasi kukwanisa kunge vachitorwa mavhidhiyo vachibuda paTV. Sei ngavauyewo vabatwe vapindewo sezvikuita vamwe izvi. Azinje pompana kubwera masha kulirana na nkhani yakuchebwerewa. Vakawanda vari kuuya vari kuchema nenyaya yekunonokerwa nekuti mishonga yagadzirwa iri kunonokerwa. Nemwe yakachebwerewa basi. Kana iye wacho anga chinonokerwa. Mashirero wataira. Asi nhasi wauya. Rero wakumana na ufito meyacha. Asi nhasi azosangana neuroyi hwamai vake chaiwo. Kupita mtengo mwe uyu mkumana wairi mangirire yachitangura. Hanzi uchifamba musango unotoita nguva usangana newaya yakatewa yaita ngura nengura yakateya chete. Machitsiku nangu kanyama kupita na pamwepo kampatiwa basi. Hanzi zuva rimwe nerimwe chete pakangopinda nenyama ichipinda nepako asi waita ngura inotongobata chete. Kupata kwa dachitangumo wacho. Ndokubata kwakaita mkomo wavo avo vakafa. Ufito wa mkomo wacho wapatiwa wachoka pachena. Uroyi hwemkomo wacho wabatwa wabuda pachena. Abwera teri wapatiwa. Muona vauya kudai vachifambira nyaya idzi abatiwawo. Uya patiwa kuteri okaisa na mbalo wache putu wache. Abatiwa kudaro izvi akuti akuchiendesa kune hanzvadzi yake. Ulete kampata ngukuya kompisa. Uyete kampata wewe wachatiendesa. Ndokupera unekuchita. Ulete guru ofitire. Umuresere urwirese runopera. Nimathandiza muda umwe. Ndo mabatsira ndoita yapi. Nimathandiza zvizinji. Ndinobatsira zvakawanda. Anipera kubala. Vanokundikana kubereka. Kubala. Kuti vanyatso vaito vasungirwa kuchikwa vanosiyo panangwe kutsukukira lini. Vane mabusiness yasiri kusumuka kuti asumukewo kuvasumudzawo. Zviribe ufiti. Ndovagadzirira zvisina ropa zvisina uroyi. Zvichipinda munjira yabwino. Zvichipinda munzira yakanaka. Anyakusaya ntchito. Vanoshayawo mabasa. Nimbwera pompano nakonzera ntchito achikumama. Vanouya ndovagadzirira basa kuti vari wana. Mbazinji yakubwera kupana chira. Vakawanda vari kusvika vachiuya pano. Sekuru zvamakaita zvezve. Sopanopa padabwera munango adabwera adaleva ti tiu. Tomuda tikonzera bzire zvawana atatu are. Ndabaladi vachita atatu. Ndamuleva ndoko katenge wanawo ubwerese pompano adabwera nawo pano.
mamasa ni mbapasa, atatu ni mbapasa, kubala mbudzi mbabala. Kune vamwe vakatouya zvino mazuva apfuura vachiuya zotenda vakanga vakumbira vana 3. Vana 3 akazovaita zveshuwa ma3 plates. Muchandiregera ngumasilai. Inyaya yekuti kune vamwe vanhu vanoda kuita zvinhu zvavo private. Ndizvo. Vasingade kubuda ndizvo zvinotokurudzirwa izvo. Saka hativamanikidzira kuisa vanhu pachi. Ndizvo. Saka zvinhu zvacho nazvo vakawandisa vanhu vari kubatsirwa pana vasingapinde pachi. Sekuru ambotaura nyaya yavo. Tokunzwa matambudziko avanobatsira so that vamwe vazukuru vari kunzwa vanobva kuziva kuti Sekuru Nyangatayani vanobatsira matambudziko aya. Handisi kutaura kuti vanenge vane matambudziko aya ndo vanozobuda paTV. Munhu anoita private yake 1-on-1 zvakadaro. Havasi vese vanopinda Sekuru. Munoona muzukuru zvapanoitwa. Muntu akakhala atsikana tere. Kana vari vasikana vadai. Akapata patupi vakaita pamiri akachita banja vasati varorwa ananga mayangana mankhwala kuchosa vamwe unoziva kuti vanotsvaga mishonga yekuda kubvisa pamiri. Mwana ule wachoka akaenda kabisa kule. Mwana ule wabuda anonoviga kwekwe kuzarorwa uko kuzororwa uko kubara kunetsa kubereka kunonetsa na kubvisa pata china mwana ule nokuti kubvisa kwavanenge vakaita pamiri vanenge vasina kubvisa nenzira chaiyo. Uvale nembakonza pomwe uve tinovagadzira kuti vave nevana vabereke kumutsira bereko chinonzi chibereko kuti atange kubereka patsva. Ndinogadzira futi zvekare izvozvo. Amuna kulepera mhasa. Kune varume vanokundikana pabonde. Unzama amuna akakhala pabodzi na mkazi pamwe. Murume akagara pamwe chete nemurume nemukadzi pamba. Siku zakuyamba bachita mhamvu na mkazi. Mazuva ekutanga anoita simba. Kana zoroilana. Asi agarisana vanoneterana. Marizida udzamana mhamvu. Unozoona murume aneta nebonde re. Uwale nembamusira. Ndinomutsa futi vavo varume vavo vanenge vaneta nemadzimai. Zvese izvo zvinogadzirwa naSekuru zvakawandisa. Handisi kurava patime panova panoita kuti vazukuru venyu vazokutukai kana dzimwe dzenguva vamwe vacho vanozotituka futi kuti naSekuru ava muri kuburitsa ava hapana zviripo. Mungaite sei kuti muvadzidzise kuti kana ndichinge ndakupa mishonga kuti ushandise tarisirawo nguva yakareba zvakaita so kuti handi manzwa kuti hanzvadzi pakaita mwedzi mwe ngani hanzvadzi 3 vakazopedzera vakufona vachipopota. Handiti mungavape dzidziso yakaita sei panyaya yekuti kana ndichinge ndakupa mushonga kuti unoshandisa tarisira nguva yakadai so kuti uzowana maresults. Ine ndingareva kwadzukuru teri ndingakwanisa kutaura kuvazukuru akarapera kuna ine kana vachinge vauya kwandiri ini Sekuru Nyangatayani ndikamupasira mankhwala akaminari pamwe ndikamupa mushonga akagadzirisa kana kuti akashandisa mushonga ndikati lero ngumupata ndingakunamizire kuti nditi ndingakuti nhasi unobata nenge ndichikunyepa ampatiwa akakhala aponda pamwepo paumina anobatwa kana achinge atsika patateya pacho ipapo. Ine nimbareva kuna dzukuru ndikakhala ndikapasa kuti imwe nampoti mbatukwana nampoti kuchebwerewa chezani na ine makhala mbona bzinthu kuchitani chezani na ine ndikakhala ndani mankhwala yamwe yamalizwa mphamvu tamwe mfiti imikhala mbote mankhwala yana mphamvu mbopomwe. Ndinoti kana mchinge manonokerwa kazhinji chezani na ine taurai neni then mataura neni ndinotozviziva kuti mishonga yangu izvine ichiri kushanda mishonga izvi yapera simba. Saka nokuti varoyi vatinge tichishanda navo vane imwe mishonga yacho yakasimbawo futi zvekare. Mamona uyabwera namankhwala mamona uyauya nemishonga yake kudzivirira asi mishonga yake yakundwa nemishonga iri kuno ndo zvapa kuti abatiwe haba kuti atamuona mashe abwera ataura kuti munoona nokuti asauya achitoti ndikuenda kung'anga asatoya achitoti handibatiwe. Ine ndikakhala nampasa mankhwala nzukuru kana nchinge ndapa munhu mushonga mankhwala yake akakhala yakanati yamala mphamvu ndilera iwe nzukuru bwera ndipase pomwe ndinotoshedza muzukuru kuti dzoka ndikupe futi imwe mishonga ndatoona kuti mishonga yapera simba ndiye ndichitozviona zvinoita anangu anza ndiposambu vamwe vamwe vari kutenda unopane munhu anenge ane patient umwe ana patient zvovanhu tinosiyana nemafungiro nemararamiro asi kazhinji Sekuru Nyangatayani mishonga kana achinge yaenda kuvanhu vanoye nguva yekumbotarisa vazukuru vanenge vadhirivhara mushonga ndikakhala ndakupasana dzukuru mankhwala yake kana chinge mapita nayo uko ndakupai mushonga wazukuru maenda nayo pai pasana mankhwala tsoka ropa ndokupai mushonga sezvizvi seu ukuchoka pompano uchibva pano ukupita kwa nyabeza nangu uchienda kune imwe ng'anga uko wakumanisa mankhwala wasanganisa mushonga wayashoka
unenge wapisa mushonga wapinganisa mankhwala watoipesanisa mishonga iyoyo noti ndikakupa mushonga wakhala wapasa mankhwala na munthu wa maluku mpapale unzapa kuti mankhwala yatsanduka ndo paunozonza kuti kana nyingo wazopiwa nemwe mushonga wapiwa umwe munhu uchizonza kuti mishonga yasanduka ndakupasira mankhwala ndakupa mushonga wapita wabinale pamwe wateya pamba watamanga kwa profeta wakuenda kumaprofita wapasa madzi wakupiwa mvura nemunamato kunyera pamwe wakumwaya pamukamba mankhwala apa mushonga umakangogadzika zvakangodaro yanjejera unopera simba mawa kuzakati Nyangatayani omwe yakuti tirani bwino bwino mangwana munotaura futi kuti Nyangatayani Sekuru Nyangatayani wakhala kwera kuna ine wakauya kuna Sekuru Nyangatayani tesa tonderazvo tedzesera zvavanenge vatsanangura limbika kuimikira imbosimba nekumirira iva nepatient tembo zikachita zinji chesa naine napoto kumtukwana nguva dzika mazuva akawandisa taura nini kwete kunditukirira usatukirire asi taura nasekuru zvakanaka mazvinetsi antu mabasa kuti atukwane bvekuti akuchebwerewa ndoziva kuti kundituka kwavanoita kunonokerwa zvipasambo kali pomwe kumba makwara mangu asi zvinotondipawo kuti simba rokuchera kuti mishonga yacheyoyo nekuti kasekuru chinoita kuti tizoti tanonokerwa kana chekuti unenge wanza kuti kana kuti mwana arowa nezvishiri amai varowa nezvishiri kureva kuti muroyi azviita ipapo ipapo saka ine chibvunzo kuti ndakaenda waona sekuruka vakazotigadzirira zvova zvasoitawo futi ipapo ipapo handiti mazvona amatembo kukonza mankhwala aya kuti amumenye munthu kugadzirira kwavo kuti vatore nguva kuti vauraye munhu varoyi zvavanoita vanototora nguva yekugadzira imi munozoona kurwadziwa asi vanenge vatotora nguva vachitogadzira kuti munhu aite se akuari munhu yewe inoti vanenge vatobvira parevo handimona kuti pajeka ipapapo nekuti mazitsanangura kuti varoyi vanenge vatotora nguva inotisikava nezvazvo vadii zvichiramba vachitoita zvinhu apa ava varamuka raviri akubwera raviri apa izvi vasimuka vari 2 ananzereza kumuka tiri kupita katandisiwa vane pfungwa dzongoti tikuenda unobatsirwa mashi raviri tere munzache munanga kudzaliri tiuya kuchiterere asi papa uviri wavo tikavatarisa hapana iziva kuti mumwe wangu uyu akaremerwa muchida kuti atutandisiwa vese vangoti tikuenda unese unobatsirwa hapana aiziva akandifikira pano ndikakhala ndilibe mhamvu ndibe kudziona zvinhu zviri ko kana achinge vasvika sekuru vasina simba vasina kuona zvinhu izvozvo nomupasa mankhwala mapalibe ntchito yempata yenjejeresewa ndinongovapa mushonga ninge ndavapa inotoshanda zvishu asi kwainonosvika ikoko haishande inonosvika inonopedzwa simba nokuti uyu anenge ane zvaanazvo ari kushandisa kuti zvisashande zvinhu ndipo pale azhinji ambalirarira mbakutali vale vanowanza kuchema ndevekure vatotaura navo pafoni munangu angalete ndikufuna kundikonzerezvi ndikonzerezvi mumwe anotaura ndoda kugadzirwa izvi ndoda kugadzirwa izvi ndipasire madzina ndoti ndipe mazita nemafotos ine kukonza indogadzira kuno manangu mankhwala afuna kumaliziwa newepo mushonga imwe inofanira kunge uchipedzisa ipite mumanja mwako yopinda mumaoko mako echichoka pompano ichibva panapo anza mandarini kobiri kuti apasire mankhwala yale kuti vatumire mishonga yekuti vatumire mari yekuti vatumire mishonga yayo achitarini amandale familia kuti familia ndoko katenga mankhwala kungule anchitarini vamwe vacho havasi kuzotumira hama dzavo kuti uye izotora mishonga panapo unzabva ati kuti wakatsekwira dachezerana palibe chikuchitika unozonza vamwe achiti kubva paive patikangotaura tese paisekuru hapana chiri kuitika inde bzinchitika rini tango ukutenga rini mankhwala utopatise wepo hazviite asi zvinotoda kuti iwe utore mushonga uushandise kana inga hama yako iwoyo yatora mushonga yoshandisa mushonga iyo mavuto mazinji andokumana navantu ndo matambudziko atosangana nevanhu vari kure chete sekuru chinoitika ndechekuti handiti muri kuona zvaita uya auya namai vake ngatiti uyu musikana ndiye ari kunze amai vake ndo hama iri kuno amai vake ndo vari kumuroya zvino vanga uye here kuzotora mushonga yake kuti vaitisi vamutumidzira antumizirambo panango mwana wache anotsvagawo kana mwana wake uyu mwana wake uenda kunoona sekuru akafika pompano ifanti yangana kuti nkhondo idai matane paanouya uyu sekuru anovheneka kuti hondo iyi tingaitange sei tione kuti tingaipinde sei tiihwine tingaihwine sei wotinga mandali iwe ndoko katenge kamiza yambuya yako kana kutogona mutuma kuti enda notora kana chipfeko chambuya vako tigadzire pano zvine mukana wokuda tunozvishandisa futi zvekare mashuka marira kuti ari uibe kubwera pafupi pana inesa mamune rege mupiwe foja muputizvo napoti ufembe yako utifunge kuta yako manje uda kuti vharawo manje rege tikupedi sekuru pari kunzikwa vari kuzvinzwawo sekuru venyu
nekuti zvichida ndio mumwe mubvunzo yavanenge vainayo iyoyo. Tinotenda kuti matsananguro mashandiro anoita mishonga inobatsira nemashandiro anoita mishonga yevanhu vanoroya kuti hazvisi zvemusi iwoyo vanototorawo nguva vachiita zvinhu zvavo. Zvimwe chete zvine mishonga yainezenge yapiwa vazukuru inotorawo nguva kuti iwane maresults sekusvika kana ku3 months kune muzukuru aita ari pano pazuva ranhasi. Anango kwapasa rero kufika kule bvachitirafu vamwe kutovatambidza pana achisvika semushonga zvichibva zvatoita tangurani firi yavo inkhala nemakani kuti areka ndifike pandori nokuti nokuda kwei nokuti muroyi wavo anenge ane nharo dzokuda kuti gandiende chete ndoda kuedza mushonga waisa ndoda kuedza akafika mpadiwa achisvika nobva atobatiwa. ndipo pale paundibva ndareva nkhani yawaya ndopawandinzwa ndichitsanangura muenzaniso wewaya kuti imwe waya inogona kuita ngura asi yakangoteya chete asi kupinda nepo. Mwandibva ndalinganiza nkhani ya mina ndowandinzwa ndamboenza muenzaniso wezvimabhakuni kana titi zvimaland mine ndinango zvidaminda riri 1 to tempo yagera zvimwe zvacho hazvina kuti hazvina kushanda nguva yehondo chete apa vantu vakuzichosawo vananga kumenyewa asi ine vanhu vakutozvibvisa zvomwe vacho vakutorohwa nazvo tinekakareka hazvakasokudhara tempo yakurodzeva ichitangati ing'ono nguva yekuroyiwa inoita ngediki yakukonza fiti iye ichitangati ichitatati samburani fiti imbapata muchito namankhwala chinoitika chekuti muroyi anoita uroyi hwake achishandisawo mushonga. ine ndimbapata mbochito namankhwala sekuru avo vanoshandisawo mishonga kubata varoyi nitoma kumenyanisa mankhwala ekeka mishonga inotanga yamborovana yachitika imara mhamvu mankhwala yake mishonga yana yakuru yapera simba yeye kudzapita mumuntu wacho ndenda kupinda kumudzi ndezvimbachitika ndo zvinowanzoitika. Ndinotenda Sekuru apajeka ipapo. Ndatenda.